Mamuka sei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi hello mukomana muri sei zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I am writing my story to you ndichishandisa ghost account because ndinotya kuti nyaya iyi yandikuda kukuudzai it can destroy our family if it is linked back kwandiri vehukama vakazviziva kuti ndini ndakuudzai nyaya iyi. Saka ndinokumbira kuti musazotaura zita rangu or even zita reghost account randashandisa, any real name or any real place that I will tell you. Ndinokumbira kuti munge muchizongochinja zvenyu mungotaura imwe nzvimbo kusiri reiko kwa ndakakurira. Some of the locations that I will use hadzisi chokwadi, but nyaya yacho ndeyechokwadi 100% true. Ndakakurirawo kunoku kuAmerica, but handina kuzvarirwa kunoku kuAmerica. Takabva kuZimbabwe apo pandainge ndichiri ne13 years. Tisati tauya kunoku tainge tichigara kuchitungwiza kuHarare. Saka muri yedu my parents vaida kuti ndige ndichifunga kuti we were just an ordinary family, but painge paine zvikukutu zvainge zvichiitika mumuri. Even though as a child ndainge ndichitozviziva kuti there is something that is happening in the family. What is happening is not normal at all. Kana parise pamba pedu pairema zvisingaiti. I still remember this other holiday apo patakamboenda kumusha. I think ndainge ndiine 12 years patakaenda kumusha. Tichingosvika pamba pevabereki vababa vangu, mukoma ndakaona zizi. Asi zizi iroro randakaona kaita sekunge kainge kari kamwana kacheche, kari katsvuku-tsvuku. Maybe ndikangoti mwana mucheche ainge aine about 5 days abva mukuzvarwa. Saka pandakaona zizi iroro, gogo vangu vakabva vachizondirova kumusana. I still remember very well kuti vakandirova mbama yakandirwadza kumusana, vakabva vachizoisa chigunwe chavo pamuromo pavo kuratidza kuti vainge vasingadi kuti ndinge ndichiudza vanhu zvandainge ndaona, because ipapo tainge takatogara takatowanda, plus pamba pevabereki vababa vangu painge pachipindirwa church. Ndisingatauri hangu zita rechurch, but yainge itori ePentecostal church. Saka ndakati ndaona zizi, pandakada kutaura kuti ndaona zizi, ndopavakabva vachizondirova kumusana kwangu uku. Chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndachizoita sekunge ndakachidzwa nesahwa rehove. Ndikatonzwa kutoti pahuro pangu painge paine something chainge chandigara pahuro, ndikatotanga kutokosora. Saka vakaramba vachingondirova kumusana kusvika ndichizosvipa sahwa iroro, ndichitoita sekunge munhu ainge ava kutoda kutofa. I remember very well kuti pamba pevabereki vababa vangu pairema zvisingaite, ende paigara paine mazimiti, ende painge pachityisa. Takazouya kunoku kuAmerica zvedu, but zvizhinji zvakaitika apo patainge tichiri kuZimu. Ndaiva nenguva dzekuti ndaingonzwa kuda kugara ndiri ndega, kunyangwe ndakatogara nemamwe masiblings angu tichiona TV. Ndaingosimuka ndoita sekunge ndiri kudaidzwa kuspare bedroom. Ndaiti kana ndava muspare bedroom mangu ndaitonzwa kutoti mune presence yemunhu arimo. Nerimwe zuva mukoma kwainge kuine mhepo, curtain ndokubva rachizotanga kumuvha, but kumuvha kwaraiita kwaita sekunge kwainge kuine munhu kuseri kwecurtain. Pandakavhura curtain ndakaona munhu akatobuda nepahwindo, but munhu iyeye kubuda kwaakaita nepahwindo handizivi kuti akaita zvekujamba here kana kuti akaita zvekudii, because painge patori neburglar bar, but ndakangoona kuti munhu uyo atobuda nepahwindo. Ndakangoti ndichingotarisa kudoor, because ndakanzwa door richivhurwa, ndobva ndatoona kutoti vainge vari dedhi vangu. Vakandibvunza kuti was I okay? Zvakandishamisa mukoma. So baba vangu ivo vainge vari muwar veteran,
vakatoendawo kuhondo vakatodzoka, but vaiti kana vakatanga kutaura dzimwe nyaya dzakaitika kuhondo dzimwe nguva vaikwanisa kana kutoburitsa misodzi. Plus baba vangu vainge vari munhu aikasika kutsamwa, zvaitotyisa nekuda kwekuti pavainge vari kuhondo ikoko vane zvavakasangana nazvo zvakawanda, ende vanhu vazhinji vaitovatya, vaiti kana vakataura munhu wose aitonyarara. Saka baba vangu ivo vaigara vachitaura kuti vakaona ropa rakadeuka rakawandisa remamwe macomrades avo. Nedzimwe nguva taitovanzwa dhedhi vangu vachitoridza mhere, kunyange patakazouya kuno kuAmerica vaitanga kungoscreama vachiti vari kuona vanhu, but to be specific vaiti vainge vachiona umwe mukadzi. Vane mukadzi uyo wavanoti vakauraya kuhondo, vakaita zvekumudira porridge, vakamuti ange achibika porridge, ndokubva porridge iroro vanoti hanzi rakasvika pakukwata kusvika raita kunge chisadza, even though ainge asina kuisa upfu hwakawanda. Saka mukadzi iyeye kumuuraya kwavakaita vachimudira porridge kumusana kwake, vakati yainge iri nhau yekuti vaifungidzira kuti ainge ari mutengesi. Zvakaitika ndezvekudai, mukadzi iyeye ainge ari pakati pevamwe avo vainge vachivabikira zvokudya zvekare nekuzopota vachivaudza kunenge kuine mabhunu. Saka mukadzi uyo hanzi ainge ari pabarika, ari iye mukuru, asi ainge akavengwa nemurume wake. Izvi vakazotozviziva mushure mekunge vatomuuraya. Akavengwa kudaro nemurume wake nemukadzi wacho mudiki. Saka vainge vaine zvipfuwo zvavo, vainge vasingadi kuti zvipfuwo izvozvo kana kuri kunzi akafa sheya yacho inge ichizoendawo kuvana vake. Sezvamunongoziva kuti mumaparika vanhu vanenge vachinzwirana godo, uye anenge achidiwa nemurume ndiye anenge achinyanya kuteererwa nemurume stereki, ende barika harina peace. Saka nekuda kwekuti vainge vagara vachinetsana mubarika ravo, baba vanoti vakazozviziva later on kuti mukadzi mudiki akabva achizoronga nemurume wake, vakabva vachizoenda ivo vakanotengesa mukadzi iyeye wekuzourawa nababa vangu. Vakati vatengesa painge paine bhesi, vana baba vanoti vakazongoona vatokombwa, vakatanga kurwa nemabhunu, kunyangwe mabhunu akazotiza hawo, but hanzi pakafiwa. Kana ropa iro baba ravaigara vachiti ndakaona ropa rakawanda, ndiro ropa racho ravaigara vachitaura nezvaro kuti pakafiwa, hanzi kwakafa vanhu vakawanda. Saka after varungu vatiza, hanzi vakabva vachizodzika mugomo vakaenda kuvillage, uko kwavainge vachitoziva kutoti kwainge kuine munhu uyo ainge avatengesa. Saka vakati vachitsvaka masellout acho iwawo, ndipo pakabva pachizonzi mukadzi iye uyo akazourawa nababa vangu ndiye ainge avatengesa. Saka porridge iroro vakati ivo akaribika kuda kweabout 2 hours, ndopa vakabva vachizomuti anga achiritora ange achizozvidira kumusana kwake. Ndozvavakaita. After vamuuraya ndopa vakazoziva chokwadi chekuti vainge vauraya munhu asina mhosva. Vainge vatongoshandiswa nevanhu vainge vachitonetsa nawo mubarika ravo. Saka vanoti hondo yakasvika pakupera, asi vainge vachingogara vachingomuona mukadzi iyeye. I think kuti ndo zvakakonzeresa kuti baba vangu vange vachizonotora mishonga yavakatora, because vainge vava kutotevererwa nemweya yevamwe vanhu avo vakafira kuhondo, vakafa vachivaona, zvinhu zvaivanetsa, zvekare nemweya wemukadzi uyo wavakauraya ivo, nekuti vanoti kuzofa kwaakaita vakazomurova nepfuti mumusoro, vaona kuti ainge anyanyisa kutambudzika nekuti akazvidira neporridge rainge richipisa kumusana kwake. Akatanga kuchema achiti ndiurayei nekuti ndiri kurwadziwa, ende zvinonzi akadirwa mvura zvekare on top of that
kuwedzera marwadzo. But panguva yacho vanoti nekuda kwekufa kwainge kwaita vamwe vavo havana kana kumbogara vakamunzwira tsitsi, only after vazoudzwa kuti ndo zvainge zvakaitika vainge vakashandiswa pahondo dzepabarika. Saka vakazoenda vakanotora mainini vacho zvikare nemurume wacho vakavapfura, but vakavapfura vakaita zvekuvasungirira pamuti. Saka baba vangu vaitoshandisa mishonga kuitira kuti vasazoramba vachiona zvinhu zvavaiti zvinovatyisa. At 13, that was when we left Zim, tikabva tachizouya kunoko kuAmerica. Vakangotiti it was for a better life because zvinhu zvainge zvava kutanga kuoma muZim. Takatofara kutouyawo kwatakaita kunoko, but pakazofa baba vangu ndingangoti ndipo pandakatanga kusangana nemamwe machallenges. Taiwanzokuti kana tikadzokera kuZim titori kana muflight tichienda kuZim, ndaitonzwa munhu anenge achitaura neni, but aitaura neni achita sekunge ibrother yangu achiti, sisi muri kudzoka kuya kuzondiona, magona muri kuya kuzondiona, saka tichasangana kopi. Saka ndaitonzwa voice kuita sekunge munhu wacho anenge akatogara paside neni kana kuti pasiti rekumashure kana kumberi. Ndaitonzwa kutoti munhu uyu ari kutaura neni ari padhuze neni. Chimwe zvekare chaindishamisa, izvi zvakatanga kuitika tichitori kuZim tisati tauya kunoko. I think ndainge ndichangobva mukutena 13 years pazvakaitika. Ndakange ndatumwa mutown neimwe brother yangu, takabva tachizomhanyiswa nebenzi. Takati tamhanyiswa nebenzi kudaro, rakangouya pandiri after taneta, taona kuti taneta manje. Rakangouya rikamira pasaiti neni rikati, iwe handisi kuda kukuuraya mhani, ndingakukuurayirei nekuti uri umwe wangu. Kwosei usiri kumbonditsvaka inini ndiri umwe wako? Benzi iroro mukomanashi parainge richitaura neni raitita sekunge rinondiziva, like we are related. Kana inini handina kumbonzwa hana yangu ichirova apo parakazondibata, because vanhu vose vaitotya kuti maybe ndainge ndichazorohwa kana kutourawa nebenzi iroro, but rakatongoti kwosei usiri kunditsvaka umwe wangu. Then ndokubva rachitotanga kutongofamba, rava kutoratidza kuti rainge rava kutopenga richinhonga maplastic richiseka richienda, but ipapo parakataura neni raitoita sekunge munhu ava kutoziva zvaari kuita. Saka taiwanzokuti kana tiri kuZim zvaita worse, ndichingofamba ndichimhoreswa nemapenzi kana maprofita chaiwo. Ndaiti kana ndikasangana nemuprofita aingoti, iwe mwana, iwe uzouya kumba kwangu nekuti ndine chiprofita chandoda kuti ndige ndichikuudza. Taiti kana kuri kunzi tinenge tichifamba naamai, amai vangu vaitanga kupopota. Vainge vasingatodi kuti ndinge ndichitaura nevanhu, especially vanoita zvemweya. Vaitotiudza kuti vanhu ivavo vanoshandisa mweya yemanjuzu ende vanoita zvesatanism. Saka nerimwe zuva vakatombondirova mushure mekunge taenda kuZim. I think I was about 17 years pavakandiona ndichitaura nevamwe madzimai. Madzimai ivavo ndakangosangana navo vainge vatori nevamwe vakadzi vachitoenda kuchechi kwavo. Saka vakangonditarisa vakabva vati, iwe musikana, iwe uya pano. Saka vakati, hanzvadzi yako iripi? Pandakati ndichida kuvapindura, then mama vangu ndopa ndakabva ndachizovaona vainge vatori neimwe cousin sister yavo. Vakangoburuka mumotikari ndokubva vatongondirova vakanditi, pinda mumotikari. Saka vainge vasingatombodi kundiona ndichitaura neumwe munhu pose patinenge tiri kuZim. Tadzoka kuAmerica, situation got so worse zvekuti ndakatombofungidzira kuti maybe ndainge ndava kutotanga kutopenga. This happened after my mom got another house which was a double-storied house. Pamba ipapo mukomanashi paita sekunge painge patori nezvepowo. Later on I discovered kuti painge paine munhu ainge akafira mune imwe bedroom, so I would feel the energy kuti
there is someone else who is in another room. Ndaigara ndichingotya. Ndaiti kana ndiri downstairs ndainzwa munhu achifamba kana kuti achicleana kana kutonzwa toilet ichitoflashwa, dzimwe nguva ndiri ndega upstairs. And when I will be upstairs ndaitodzwa kutoti kudownstairs kune munhu ari kufamba kana kubatidza TV kana kungoimba, but ari murungu, because I could tell from the accent. I would tell my mom, amai vangu vaitonditi, hey, you are crazy, ndofanira kutoti ndige ndichitoenda newe kwatherapist. Saka ndaitya kuramba ndichingovaudza kuti mama, ndine zvinhu zvandiri kuona zvandiri kusangana nazvo. Nerimwe zuva ndakati ndichangobva mukuiswa mahair extension, ndainge ndakatorara pabed, ndakaona mahair extension angu maviri ainge akaita kunge mazongororo achitofamba pafloor. Zvakandinetsa zvakaitika ipapo, because ndakatoona kutoti iro ibvudzi rangu kairo. Those are my extensions that just fell off. But ndichizonotarisa ndakatoona kutoti I was okay, there was no extension that was missing. Saka ndainge ndava kutya kuti ndinge ndichiudza mama vangu, because she would threaten to take me to a mental institution. Ndaigara ndichingorota hope, ende ndairota hope ndiri mune dzimwe nzvimbo dzandisingazivi, but kuri kwaMutare. Ndaitorota nditori pamba pen'anga, but ndine umwe mukomana uyo ainge akangoita identical, akangofanana neni. Tiripo pan'anga ipapo ndairota tichitopatsanurwa tikaendeswa kumakuva, then ndikanzi ndinge ndichizobuda mukuva, then that guy that I would be with otosara arimo mukuva imomo. So ndaiti kana ndikaudza even my own brothers kuti ndo wapedza ndiri kurota idzi. Saka mabrothers angu aibva achizoudza amai, ndobva ndatukwa ndonzi you are crazy, unofanira kuti unge uchizonwa mapiritsi evanhu vanopenga. Saka kuti ndinzi ndinopenga ndainge ndisingadi, ndaisarudza kungofira hangu mukati. It really affected me even at school. Ndaiona zvinhu, ndaiona vanhu. When I was about 19, there was this other homeless guy who stopped me outside of a mall. Ndainge ndatosiya mai vangu nemabrothers angu motikari, painge paine zvavainge vati ndinge ndichikasika ndinge ndichinotenga kushopu. So pandakati ndava kudzoka ndo pandakasangana nethis homeless man uyo akati kwandiri, you are walking alone, but I can see that your shadow is following you. Where is your twin brother? Hana yangu yakarova, because zvaakataura it even made me to realize kuti hope dzandainge ndakamborota ndine my identical twin dzainge dziri hope dzichokwadi. Another time nditori pabus stop, pane mumwe mukadzi uyo akangouya akamira paside neni. She was not okay mentally. Akaita zvekundibata ruoko rwangu zvine simba, akati, iwe uri kuzviziva here kuti uri kutsvakwa nebrother yako? Apa ainge asitombori muZimbabwean, but kutaura kwaakaita akataura nechirungu, but ndakanzwa sekunge akataura neni neshona. Pandakamupindura neshona akangoti he, ndokubva avhunduka akatoti get away from me, ndokubva atotanga kutofamba. Saka handina kuda kuzoramba ndichimutevera, but hana yangu yakarova, ende ndainzwa voice rainge richiti kwandiri mubvunze. On that day ndakatya kana kukwira bhazi. I literally ran home that day. Ndakaedza kunamata nezvazvo. I tried ignoring it. Ndainge ndisingachaudzi kana anyone, ndichitya kuti ndinozonzi ndinopenga. I tried to live as if I was a normal person, but hope dzaingoramba dzichingodzoka kwandiri. Taiti kana tikaenda kumba painge paine chivanhu chandaiitiswa, dzimwe nguva tichingosvika pamba kana pehama yababa vangu kana kuti hama yaamai, ndaingopiwa kana kapu yemvura tisati tatombopinda mugedhi. Vaitomeka sure kutoti tichingosvika tichibva kuairport motikari yaitopakwa panze, then kwobva kwatouya munhu anenge aine mvura inenge iri mukapu. But vaisandipa mvura iri muwater glass, ndaipiwa mvura inenge iri mukapu
yesimbi, and there were moments whereby I would feel kuti pane zviri kuitika pandiri. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoita panic attacks. When I was in my early 20s ndopandakatanga kufambawo, plus ndainge ndava kutsvakawo on the internet kuti kunoku kuAmerica vanoita zvemasowe machechi api, and I would go in secret kuchechi yekumasowe, but amai vangu vainge vachida kuti tinge tichienda kuPentecostal, nothing else. By the time when I was in my mid-20s I knew kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidila nesituation, otherwise I was going to lose my mind. Plus I was dating this guy who helped me quite a lot, and later on takazotombogara tose. A lot of stuff happened when we were staying together, tikazoita mwana tose, but he helped me quite a lot. Akabva achizondiudzawo kuti ainge aine hope dzaainge achirota achinetsana nebenzi, but benzi racho raita sekunge he was my identical twin. So takabva tachizobva kunoku kuAmerica in secret. We pretended as if we were going on a vacation. My mom allowed me to go with my boyfriend on a vacation, but in all honesty tainge takatoronga kuti tinge tichizoenda kumusha kwavo kumundoro, uko kwandakazoenda ndikanobetserwa. Zuva ratakasvika pamba ipapo mukoma, vanhu havana kurara, ende painge pachingorira mazizi. Patori nerimwe zizi iro rakatopinda murumu matainge takarara inini nevamwewo vasikana vepamba ipapo. Saka zizi iroro kuti rakapinda nepai hakuna akazviziva kuti rainge rapinda nepai, but rakangobuda rega. Ndokuzotarisa tikaona kuti windo racho rainge rakavhurika, but vanhu vepo pamba ipapo vakati windo iroro raitonetsa kutovhura, ende vainge vakatorisunga newaya, but rainge rakatovhurika zvakanaka, pasitomborina waya kana saini yekuti rainge rakambosungwa newaya before. Saka ndakazobetserwa. Ndopandakazoudzwa kuti baba vangu vakaenda vakanotora mushonga. Pavakatora mushonga vakanzi vaifanira kuti vange vachizoshandisa inini kana kuti mutwini wangu, vaifanira kuti vange vachizoshandisa mwana wani. Saka vakazosarudza kushandisa mutwini wangu. Ndipo apo pavakaenda nesu kwaMutare, hope dziya dzandaigara ndichingorota tichigariswa pabonde netwin brother yangu, but it happened when I was still very young. Saka ndo pavakazosarudza kuti inini ndinge ndichizorarama a normal life. Then mhepo yemufi yemukadzi uyo wavakauraya, wavakati anga achizvipisa neporridge, inge ichizoteverera brother yangu nekuzova mukadzi wake. Saka kwaari iye anotozviona sekunge ari kurarama a normal life nemukadzi wake, but asingazvizivi kuti ari kutoshandiswa. Ende takatonopinzwa mugomba umo matakanoiswa igomba rekuti makazotovigwa munhu. Saka brother yangu ndiye akazosara ari mugomba, akazoburitswa after mhiko dzatopedza kutoitwa. That is what I was told nemuprofita. Ndikagezeswa ndikatotanga kutonyatsokurota hope dzakanaka, asi nyaya yekuramba ndichingomhanyiswa nemapenzi kusvika pari nhasi ndiri munhu anongogara achingomhanyiswa nemapenzi, especially kana kuri kunzi ndikaenda kuzimu. Nyaya yazondiunza pano mukoma, ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndine umwe weukama uyo ari padhuze neni, ari kuti akaloketa kune twin brother yangu, because hanzi kunyange achingofamba anowanza kufamba achitevedza mahighway kana kungofamba mutown, but not muCBD. Anenge achingotevedza zvake road achingofamba, kana akambofunga kuenda kwaMutare, but hanzi kwaMutare anoenda once a year. Anotosvika kuvillage ikoko uko kwakaitwa mhiko dzacho once each and every year, obva adzoka. Kana akafunga kuenda kuBulawayo anoenda, anenge achingofamba achingombeya neZimbabwe yose. Saka ndine one of my relative
that I'm not going to mention. Ndinotya kuti maybe anokwanisa kuzoti you have exposed me apa ndoda kutokubatsira, ari kuti kwandiri akakwanisa kuona panogara this twin brother of mine. Hanzi akasangana naye mutown ndokubva amumhoresa, hanzi vakatotaurirana zvakanaka, akabva amuti ndikuda kuona nekuziva kwaunogara nekuti ndiri hama yako. Hanzi akabva ati nditevere, asi akaramba kupinda mumotikari. Hanzi he drove for almost 3 hours. Hanzi vachifamba kudaro, twin brother yangu iye aitoita sekunge ainge atoriwo mumotikari. Hanzi aifamba neimwe speed yekuti it was hard to even catch up with him, even though this relative of mine, when he was driving between 60 to 70, but hanzi twin brother yangu uyo ari kupenga aitofamba atori kumberi mberi asingatombobatiki zvekutodaro. Saka hanzi akazongokona ndokubva achizopinda mune rimwe prazi, vakazongosiyawo motikari pavakaona kuti painge pari safe, vakatanga kumutevera netsoka. Hanzi vakafamba musango hameno kuti kwema-hours mangani. This relative of mine anoti kunzvimbo kwacho kana network haibati, ndokubva vachizoona ava kukwira rimwe gomo, vakamutevera ndokubva achizonopinda muninga, akabuda akadongorera, akaona kuti vainge vamuona. Hanzi ndopaakabva achizotanga kutiza, but akasiya anongedzera mubako imomo kuvaratidza kuti ndimo mandinogara. Vakadongorera vakaona kuti mainge mutori nechibhegi chehembe, magumbeze, but hanzi akatiza. Vakazongoburukawo mugomo macho vava kutiza vachitya kuti maybe vaikwanisa kana kuzokuvadzwa sezvo iye achirasika njere. Saka vakati vanoziva uko kune gomo racho iroro. Apa ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichienda kumusha for Xmas holidays, then kana ndaenda kumba I was thinking of going to that place. Handizivi kuti zvinoita here, but pandakambobetserwa ndakanzi kana brother yangu akaita right zvinouya kwandiri, unless kana mweya wacho wengozi kana ukaripwa, ndiko kutoti zvinge zvichinzi inini netwin brother yangu tose tiri two tinokwanisa kutova vanhu vanenge vari normal panguva imwe chete. As for my mom, amai vangu mukomanashi, it is another story, a long story that I don't want to continue talking about. Saka ndonyaya yandiunzawo pano mukomanashi, ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoita sei pandinoenda kumba? Ndongoita mind my own business here kana kuti ndoenda ndonotorana nehama yangu, then tobva tachizoenda kupurazi racho ikoko, tokwidza gomo tonoona paagere. I just wonder kuti kwaari ikoko ari kumborarama life yakaita sei? Anozviziva here kuti ari kupenga kana kuti haatozvizivi kuti he is mental ill? Apa chinondirwadza ndechekuti pandakabetserwa ndakaudzwa kuti brother yangu kwaari anotofungidzirawo kuti maybe everything is okay and atoriwo nemhuri yake, haatozvizivi kuti akatongopiwa mweya wengozi kuti unge uchizogara paari, ndouri kumupengesa nemari yainge ina baba vangu. I wonder why vasina kuda kuenda kuhama dzemufi uyo wavakauraya, because vaitopaziva pamusha pacho zvekuti dai vainge vachida kuenda vangadai vakaenda vakanoripa, but sezvo vainge vava nezvinhu zvakawanda zvavainge vava nazvo, so maybe vainge vava kutya kuti zvinozovapandukira. As for my other siblings, they live a very good life. Vamwe vacho madoctors, another is a pilot. Ininiwo ndine basa rakanaka, but dambudziko ndiroro rekuti all the things that I have gone through, I'm still traumatized. Haisi nyore kuti unonzwa vanhu vanenge vachitaura but usingavaoni vanhu vacho kuti vari kutaura ndivanani. I feel so much traumatized kutorara mumba ndiri ndega.
I can even call my daughter kuti angachiwa kuzorara neni mubedroom kana boyfriend yangu isiri around. I just need advice kuti ndodii mazuva angu ekuti ndige ndichienda kumusha. They are fast approaching. I need help vedare. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngativapei advice. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana tikaonana tose tikaita right, zvinoreva kuti ndini ndinozotanga kupenga, because mweya wacho unofanira kungoramba wakagara it's either pandiri kana kuti pane brother yangu. Asi hanzi baba vakasarudza brother yangu, saka vari kuda kuuya kunoku kuAfrica, vari kuda kuzoenda ikoko kwacho kunonzi ndokuri kugara brother yavo. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.